dinorumbidza mwari pamberi pavhangeri vatumwa vatungamiriri ndichiita chese chandishuvira kuzvarwa zuva rangu rekuzvarwa nhasi musi wa4 July ndichitenda kune wese vadishuvira bhedhi rangu rakanaka ndinorumbidza mwari sekupiwa mhuri yakanaka yakafunga kuti vandifambisewo nyika dziri kure kudai kuti ndionewo zvakanaka zvinoonekwa nevamwe nehamwe marudzi ii ndiri kuonerera ndakaonerera ndakabva kuzimbabwe ndikaenda musouth africa ndikabva kusouth africa tikauya kudubai tikagara mazuva mairi tiri mudubai tikazobva mudubai tikaenda kumauritius kumauritius tikagara mazuva mashanu tanga tiri munhasi megungwa muhotera yatanga tiri takaiswa imboko tanga tichifamba nemutumwa dokta nemutungamiriri samara chinamasa namuvhangeri sg chamoto tanga tiri tese tichiona zvakanaka zvakadaro kune zvishamiso mwari akasika zvishamiso asi chikuru chandanga ndichiona chanyanya kundifadza utsanana hune amwe marudzi kumauritius ndaifunga zvimwe nyika yevanhu vatema hongu vanhu vatema asi vari vechiindia vari ikokoko asi vanhu vane mwoyo wakanaka wese wese unosangana naye anenge achimumhorosa vasi vanhu vane utsanana wedue ngatikumbirirei utsanana mukati menyika yedu yezimbabwe nyika yedu yezimbabwe yakanaka kanyika kacho kemauritius kanyika kadiki diki kakatenderedzwa negungwa gungwa indian ocean handisani ndakamona zvakadaro handi kuwanda kwemvura ikoko unotarisa gungwa uchiona hameno sematarisiro etinoita denga kwarinogumira uyezve kana ndege ichibhururuka inobhururuka kwe6 to 8 hours iri pamusoro pemvura ichibhururuka ndege fungai kukura kwegungwa kwakadaro iindian ocean iyoyi aiwa mwari ndinovarumbidza kundionesa zvakadai dai mwari watizarurirawo isusu murudzi rwechitema zvikuru sei kwedu tagona kushandisa pfuma yedu yatinayo nyika dzekunoko hadzina pfuma mandiri nhasi munomu mudubai tadzokera kubva kumauritius kuya mudubai vanhu vari munonzi inonzi dheseti dheseti kunopisa kuno handisana kumona kupisa kwadaro kana vanhu vechidzimai zviya muchibika zvinhu muovhoni mukavhura ovhoni kupisa kwainita ndokupisa kunenge muchitepa makagara kudai mune muchingotikitira badzi asi vanogona kushandisa jecha riripo anonzi masend junes vanogona kushandisa mvura yemugungwa isu zvese izvi hatizvigoni uno taakuisa tsvina mwari tizarurewo njere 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 chinhu chakanaka kwavo mwari ndinokurumbidzai sei kundiwanisa mukana wakadai nekundipawo mhuri yandakagonawo kudzidzisawo asi kuri kuda kwenyu mwari nhasi unounawe wakundifambisawo kuona zvinhu zvakanaka kudai handina hangu mazhinji nekuti ndine zwira atsva neflu yandaandinayo nekusingaperi.